Nasi ntoda kumpoti taure taure mbichana. Ntoda ntoda kutaura fanya kuti. Takanzo mwachite, matigima agezi. Akazoya apa anombuya pa live asina kupfeka body anouya apa ndikira kapfeka hembe dzine masadza sadza dzine tsvina dzine mazifuta dzine chii dzakazoita sei sei guys ndine chinhuwani chinondinakidza matigimu kubva ndichivhura peji rangu amusati mambondinzwa ndichiya panapa ndichiti vedo ndakaomerwa kandi ndazoita dambudziko ndiri kuda amusati mambo kana kuya ndichigogodza padhoo penyu kuti vasikana ndibetserewo ndaita dambudziko ndaita se inini ndoda kutenda mwari nezvimwe zvinhu zvinoitika muupenyu hwangu matigimo amuri kuona ndi hausigero hausigero chachabati chahausigero chakadzidza kwete chemari shoma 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 no ini ndinobhadharwa varume vangu vanobhadhara shemu ndinopiwa mari inotori nemumvuri ipo pano pamuripo kutoona ipo panapa handitozivi kuti school fees yemwana imari handizivi kuti sipo yekugezesa mafuta ekuzora chikafu chandotodya chacha mvura yandirogesa chacha kubva ndichipinda muno South Africa asana bogara mukuku asana bogara mu asana bogezera munigirikin asana bogezera mutishi and sat pano pandinogara nzvimbo yandinogara ndinogara nzvimbo inogara vachena chet vachena chet saka mvura ino iri kunoku yatinogeza kuno imvura yakaikuti hamino ndikati kudiniko andiwachi nemaoko tinowacha nemushini hembe tigomesa nemushini pamwe pacho tigomesa nezuva tigoita se ini basa rangu randinoshanda ini ndiri house girl ndinobikira varungu saka ndakazongwa chanzi akazoya hembe yake yakazara mazifuta chichi kwandika ndichibika kubasa kwangu ndine ma apron ndine chipa ndikabika ndisina apron ndinopfachukirwa nemafuta ndine ndiri kubasa andizoti vanhu sei muri busy kuda kuona kuti matigimu aita sei you are busy kutasa kuti matigimu anodai matigimu aine tsvina matigimu agezi you know what guys vana matigimu muri kuona you are busy kutaura kuda kundiudza zvekuita kuti uda kundiudza kuti ndofanira kuzoya panapa ndakapfeka zvakati ndofanira kuya panapa ndichiroka ndichiradza zviri right ndofanira kuya panapa munhu unoita zvaunoda izvi zvamembitondiudza zvisa kuti uya pano wakazopfeka zvinhu zvakanaka you know what inini namwari wangu ndakazvibvunza kuti handidi show off and handidi fake life and handidi upenyu hwekuda kuda kublinga kana kuti se ndinee ndakatasa hangu comment section ini ndachanda kuti munhu akakomenta ndinoenda kuinbox ndiri kuti ndaenda kuinbox unoona munhu ari kundiudza zvaari kundiudza izvi neganda rangu hongu I am black complexion but utema hwangu ini ndine utema hwekuti nyange dei hwakashata kana kuti hwakaita sei ini ndinogutsikana nezvandakasvikwa namwari ndiri mwari zvavakandiumba ndiri ndotozvida izvo ende handigoni kuwedzera kana kutapudza kana kuita sei muri kuona jaketi randakapfeka iri ndohandiri kunzi masadza aya ibleach rakandita I think ichi ndakatombochisa ratoichiti bleach ndeiriri tinorishandisa kubasa its like a jik ikaira yarasikira pahembe pako ndoda kukuvisirai kuti imwe make ikarasikira pahembe pako ipapa pamuchaona muchaona panenge patochena kuti ngwe ndoinonzi bleach saka machemicals atinoshandisa kumabasa anokanganisa hembe anoita se ipapa pandatoisa pamuchaona ndichazoka pana pamangwana panewe pakatora kuti pakarasikira bleach saka mukatasa mauniforms angu ndefunga ndiri panapa murungu wangu anotenga mauniforms zvaisa zvamuri kuona ibleach iyi murungu wangu anotenga mauniforms ndine mauniform more than 20 akasiyana siyana but my uniform angu mamwe acho ndotona mauniform ndoti aya ndeyekusha kune vanhu vandakabva navo ndichiri nekana 1000 kg vanotoziva kuti uniform yakapfekwa namatigimu iri kurevei iyi yandakapfeka nhasi iri kurevei nhasi yandakapfeka izvi haisi yekuti ndinoshandisa ichiita zvemableach nechii its a special uniform kwandiri ende mushona zvese zvamutaura izvi hai akaya pana pakazopfeka aine mazikufuta yakaita sei sei iri mujuzu ramunotora kumunhu anorizena ndoda kukuudzai like ino varungu vandoshandira ndine dzinoshanda dzinofunga dzinorizen andingati hembe yaendwa nebleach ndodzokera kumurungu ndoti ndakanda jaketi rakwa nditengera mubhini rakaendwa nebleach saka chakwanisa kuripfeka nekuti mafanza akati zvakati mukatasa majuzu angu ese ndine majaketsi akawanda fai iri rakadeukirwa futi nebleach handikoni kuona ibleach yese iyi ndovari kunzi nevanhu tsvina masadza chichichi guys ini ndinotamba nemvura panapa mvura haizivi kuti handigezi nemvura yekunyururudza panapa sandabvunzwa kubva ndichiuya panapa sandabvunzwa murungu achindiudza kuti mvura yayo yaichidhura kanti yakakwira kana kuti magetsi ayo yakadai panapa ndinogeza neyandinoda ndinovhura ndinotombovata ndiri mushawa kubatwa nehope chaiko chaiko ndiri mushawa ndinotombokotsira ndiri mushawa mufunge zvenyu saka musavanzwoda kutaura kuti matigima hageza haitise inini ndiri munhu uya wekuti ndinofarira zvinhu zviri jangi jangi ende ndiri munhu anofarira zvinhu zviri natural
But kutamba nemvura iva mugezerane neni guys. Saka nari mafuta ayo we azoema woko akakachenerwa. Musandiudzira zvekuita neupenyu hwangu please ndapota. Rarama zvaunoda indirarame zvandinoda. Ndikada kuti bhi nguva yekuti ndive chirarama zvamunoda imimi iwo wako upenyu unozorarama nguva iyi. Uye ndikada kukuudzira zvekuita. Mese ndiudze vanhu vese munoti follow muri vanga. Ndikada kutedzera munomwe zvamunotodudza ndopesera ndarasika. Mumwe uchatita makeup, ndaita makeup haiti. Ndikada so please. Whatever zvamunofunga kuti matigima hagezi akazoita so akadini chikuru inini kwandiri inini kufema uye zvechikuru ndechekuti mhuri yangu yadyere yararama here yaita se handiuyi pana pande chiblinga blinga ka zvisingandipi mari zvisina mari yazvinondipa mukati kana kuti guys ini chandinongonyanya kufarira stereke ndikadiwa namwari nevarungu vangu ndodawo vabereki vangu ndodiwa nevabereki vangu nechi ndodzwa kuti nditori right like now. Ndinotonzwa kutofara because ndine basa. Iwo uri busy kutaura nezveupenyu wamatigimu. Hautambiri mari yese mari yandinotambira iwo. Hauna basa ini ndine basa. Urikutotsvaka basa urikutorisha iwo. Ini ndakatova nemakore ndiri pabasa pangu ndiri pakambani zvinhu zvese zvangu zvese zvekundifambira zvekudai. Saka please guys, musandiudzira zvekuita. Musandiudzira zvekurarama. Uyai muchindiudza zvinondivaka zvinondipa mari muupenyu. Kugeza hakuna kwazvinombondipa. Izvi. Chikafu chemujuru ichi chero ndikageza ndikaruka zvakanaka sei hazvindipi kana mari hazvikunzi mari munikiti iwe zvirimbo izvozvo kuti kubva rini ushanga kuita makeup kubva zvaukakita makeup ukatara kumeso ukaita se wakazwa here murume zvakakupa mari zvinotokuburitsira mari so isana matiki mitongorona ka simple life kasina vamwe vanhu mukati kasina kunetsana nevamwe vanhu kasina kupota ini ndimbofunga zvinhu zvandiri handitomborinene kuti munhu unorarama sei handine kugeza kana kuita sei ukada kuita hure ukada kuita mbavha ukada kuita sei ndozvaunenge wasarudza rarama zvaunoda usaudzwa zvekuita nemunhu ndo handiudzi munhu zvekuita handiudzi munhu zvekurarama munhu rarama zvaunoda saka matigimu amunoona iyo ini ndimunondiverenga kuti ndiri celebrity I'm not a celebrity guys denga here haripindi kune kuti uri celebrity ini ndiri mwana wamwari. Zvese zvishu zvinozvinzvipo zvamuda kundiisa nekudedi izvi muri kundiisa kusiriko. I love you guys, I love you.